tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Nhasi uno utapinda mumugwagwa umo matiri kutaura nevatyairi nevanhu pamusoro pemacameras akaiswa mumigwagwa yedu. Tataura neumwe anodzidzisa vamwe kuita zvekutyaira mota. Ati zvanga zvichinetsa kudzidzisa munhu nekuda kwezvanga zvichiitwa nevanhu vanodhiraivha mumugwagwa vasingateedzere mitemo, asi kuiswa kwemakamera aya kuchaita kuti vanhu vateedzere mutemo. Takatarisa development yatiri kuita muno munyika yedu, tiri kufara zvakanyanya isu sevatyairi, sokuti driving yanga yakuitwa muno munyika medu kazhinji kunyanya muno muHarare is becoming more familiar but not normal. Haisiriyo mhando yedriving. Pamarobots pari kupindwa riri red, vanhu vari kungoita zvese pamarobots ipo paya. Takatarisa sesu zvedu vatyairi hazvisi kutiitira zvakanaka vanenge vachidhiraivha zvakanaka, asi pakange pane makamera, pane close monitoring yekutarisa kuti behavior iri kuitwa pama-intersections ibehavior yarudzi. Remember, the intersection is the most dangerous place, is likely to involve a lot of people in an accident, especially the innocent vanenge vasitorinawo mhosva. But kana pane close monitoring zvakureva kuti munhu wese anenge akufanira kuteedzera mutemo weintersection. Saka tiri kuzvifarira, seni zvangu ndiri kuzvifarira chaizvo isusu vatyairi. Tiri kuda kuti marobots acho ngaachishanda kuratidza kuti iyo kamera yachoniwo yochiwanawo mashandiro ayo, kuti tizive kuti munhu apinda robot rakaita sei, nokuti pakange paine kamera robot risiri kushanda hazvizomeka sense. Asi makamera tiri kuada, dai marobots mazhinji akadaro tinoona driving ichidzoka muno muZimbabwe. muHarare medu munomu ndo muri kunyanya kuva toxic marodhi mumaintersections umu. Tinoona mutemo uchizotevedzerwa murodhi zvakanaka. Kubva zvaiswa makamera aya pamarobots, pane pamanzwawo here vanhu vabatwa nemhosvo zvekuti vanhu vaakutotya uye vaakuteedzera mitemo yemugwagwa? Takanyanya kutarisa robot redu riri pana 4th naJason Moyo, tiri kuona pane a lot of discipline, nekuda kuti vazhinji vari kunzwa runyere kupera kuti pane kamera, vamwe vachitoriona kamera racho. Saka the moment yazvinongofamba kuti pane kamera, vanhu vazhinji vaakutotya kutyora mutemo ipapo. Saka tinoda kuratidza kuti pakava nemaintersections akawanda anenge aine makamera iwayo, driving yedu inodzoka kuva normal. Tikatarisa Robert Mugabe and Jason Moyo is one of the busiest roads dzinocrossa town. Idzodzo dzachifanira kunge dzine makamera maroads akadero iwayo, then dzoiswa futi kuti marobots acho ashande. Izvozvo zvinotibatsira zvakanyanya. Vanhu munomu vakanakira kuti vakangonzwa runyere kupe, kureva kuti zvinhu zvizhinji vari kuzviita maune, vakangonzwa runyere kupe kuti pane kamera, discipline yatodzoka. Saka izvozvo zviri kutibatsira zvakanyanya, kunyanya isu tinonyanya kudzidzisa, tine challenge tinodzidzisa vana vedu vanenge vachidzidzira kutyaira. Vanhu vanenge vakungoita mvenge. Munoziva kuti munhu anogona kunyatsodhiraivha chaiye ndilena, nokuti lena anenge achitodzidziswa zviri pamutemo. Against driving iri kuitwa nevamwe vanhu, iri familiar but not normal, that becomes a big challenge to a learner. Saka tiri kuramba tichingozvitenda kuti dai makamera iwayo aramba achiiswa maintersections akawanda nemarobots acho ovandudzwa oshanda, zvinizvo zvinotibatsira sevatyairi. Vanga vachinyanyotyora mutemo ndevapi? Unonzwa vamwe vachiti vemushikashika havadhiraivhike navo, vemakombi havadhiraivhike navo, vamovha vati vanhukadzi vanotonetsa kuti udhiraivhe navo. Icho chamuri kutaura ichokwadi, kunyanya pamatanga kuti vemushikashika nevemakombi. These people I don't know kuti vane chikwereti chipi chinovatadzisa kufamba zvakanaka muroad. That much I don't understand, because vanhu vanenge vachingoita chero zvazvaita. Ini ndaikumbira ve-enforcement, especially police, vanyatsogadzirisa discipline pamusoro pevanhu ivavaya havasi kugona kushandisa road nevamwe zvakanaka. That spirit of courtesy they don't have it all. Saka vanenge vachingoita chibvure. But ndevamwe vanhu vanotya futi, vakangozvinzwa kuti pane kamera, you see them in the same queue, vaine a lot of discipline. Saka tinongokumbira kuti the more yavanenge vane ziso rinogara rakavatarisa iyo kamera iyoyo, the more yavanodzoka kuita vanhu vakanaka. Totarisa vanhukadzi havana confidence, driving yavo iri right, but havana
confidence, vanokurumidza kuita confusion panenge patanga mvenge. But vanhu vari slow. Remember, too slow to the condition is dangerous. Too fast to the condition is equally dangerous. Saka vanhu vangori pakati nepakati vokuti unotadza kuvanzwisisa, but driving yavo is okay. Vatori vanhu vari right. Kana vanonyatsobata chaiyo mutemo vanhu vari right. Saka inyaya yekuti vapinda musango rine magandanzara. Saka vanopedzera vane confusion yega. Tataurawo zvakare nemusikana ati kuiswa kwemakamera aya kunounzawo zvakare kuchengetedzeka kwevanhu, nekuti dzimwe nguva kana wakwira motikari vanhu vachiziva kuti wakwira yakaita sei, kuri kuti pane chaitika kwauri, vanokwanisa kutarisa makamera iyaya. Maonero andozviita inini makamera akaiswa akatonaka pakuti vatyairi vakutyairawo vasingaiti musikanzwa. Vakutyawo kuti tinoonekwawo nemakamera aya, vakuita zvinhu zvavo vachiziva kuti tine zvinhu zvinotiona zvinoita kuti zvinokanganisa kana basa rake chairo. Plus kana ukakwirawo toti wakwira private, vamwe vangu vanogona kusara vachiona kuti ndakwira mota ine number plate dzakadai, pamwe ndazoshayikwa. Makamera anobatsira kuti ndionekwe kuti ndo mota yandakwira ende yazombopfuura neapa zvikazofamba sei. Vanhu vana pekutangira kutsvaga kuti ndaenda nekupi. Ndo mafungiro wangu. Saka muri kuona makamera aya achivandudza upenyu hwedu kudivi rezvakanaka. Even kuchengetedzekawo kwedu tinochengetedzekawo zvakanaka. Pamakamera inini hangu ndoti ngaiswe isiri nyaya yemugwagwa chete. Ichava nyaya yesafety vanhu. Because manheru ndoshanda panapa inini 24 hours ndiri panapa. So makamera achiiswa haasi kubetsera motikari chete. Anenge achitopedzera zvakawanda chero anenge atobirwa ipapapo. There's no need kuti tichitsvaga, taita kuti vanenge vakutoziva kuti ndapedza hangu ipapo ndatenda. Tazotaurawo nevamwe vepemakombi vataura kuti panenge pasisina need yekuti mapurisa vamhanyisane nemakombi zvavanga vachiita, nekuti kana vaona kuti kombi ine zvayaita vanofanira kungoenda kunotarisa kuCVR kuti kombi iyi yafamba sei. Kudriver behavior yako iwe driver iwe azimbofa zvakachinja nekuti makamera zaka control driving yemunhu. Vagara munhu wangu unhu wako ndo saka makamera angoiswa but procedure yekuzoti munhu watorwa nekamera yacho kuti zvizoenda kana kuCVR zvizorodinga hakuna mapurisa anoda izvozvo, nekuti kuti aswera achimhanya mapurisa emunhu achimhanya nenhau yepikicha yemunhu yakatorwa nayo havadi mapurisa acho, havatodi. Saka ndinoti munhu asina license ngaasadrive, because munhu ari kudrive asina license yakodzeresa tsaona murodhi. Kuvandudzwa kwemakameras kwakanaka kunotibatsira kuti zvinhu zvedu zvinge zviri neutral. Asi nhaurwa iripo ndekuti kana kamera iyo yechizinge yatora machinery yacho yekuzozvizonika kunzi mota iyi, because mota dzikadzi kana iri motikari yatorwa nekamera inofanira kuzotreswa kuCVR. And then mapurisa kana vaine makameras there is no need yekuti vange vachimhanyisa motikari yeti ivo vaine kamera. Vanofanira kuzongoenda kuCVR wongoziva kuti motikari ndepakati. Zvinhu zvinotovandudza. Hazvina need yekuti kune makameras mapurisa omhanyisa futi motikari iyoyo ine vanhu yeti ivo makamera acho ariko. Saka hapasina basa need yemakamera. Saka makamera ngaasenzeswe as it is. Kana mapurisa atora picture yacho havana need yekumhanyisa kana kombi inechi. Saka kamera ichashanda. Saka zvinhu izvi makamera ngaasenze as it is. Then kova nevanhu bamapurisa vanoita basa iroro rekuti kana paine motikari inenge yavhiringidza vochiitresa kusvika kupi because kuCVR inenge ine full information. Iye zvino izvi pane pakaiswa makamera iyayo, muri kuona here driving dzevanhu dzachinja vachitya kuti pamwe tingazobatwa tichityora mutemo? Hakuna. Vari kumira vachifollowa nhau yemakameras maprivate ndo vari kuenza. Vemakomba vanenge vaine matargets avo ichi havamirire izvozvo zvekuti vamire kuti ndasvika pakamera, havamirire izvozvo. Iko zvinezvi handidi kureva nhema,
hakuna mupurisa ari kujambira kombi, hakuna mapurisa ari kunyasoita basa ravo as it is. Tataurawo nevamwe vanga vachigunun'una pamusoro pekuti pachiri nevamwe mapurisa vachiri kujambira mudzimotikari dzichifamba. Purisa tikusangana nawo ende vari kutishungurudza, vataura chokwadi. Nyaya yecorruption yatinyanyira, vanhu vari kutijambira kwete zvekunyepa kwete zvotanzi chii, vanhu vadai maita kuti isusu aiwa harikatimbovalechire because haatanzwa vanhu ngambosiye timbodyawo mari zedu in peace, hatikuda nekutsomwa-tsomwa. Tiri pano parenke kuna 4th, tiri kuona izvinezvi mumashure medu mune bhazi riripo duta vanhu. Tiri kutaurawo pamusoro pemakamera akaiswa mumigwagwa. Ari kubatsire chii pakutyaira kuri kuita vanhu mazuva ano? Ndinotenda chose hanzvadzi yangu. Nyaya iripo ndeyekuti tinotenda nebasa ratiri kuona riri kuvandudzwa kwemugwagwa. Zvinhu zvinoita kuti tsaona dzinge dzichiita shoma, nekuti kuvapo kwekamera kunoita kuti even muchairi pachake anova munhu anotevedza mutemo, nekuti anoziva kuti pane ziso raiswa mumugwagwa. Maziso aya asati aiswa vanhu vaimboita zvekuita sei? Yaingori jakara sezvinhu zvekuti hazvina anenge achitevedza, nokuda kwokuti hapana ari kukuona, asi zvine zvanaka pakuti pane munhu anenge achikuona, kunyange iwe usiri kumuona asi pane ziso raiswa mumugwagwa rinenge richikuona iwewe. Saka tinotenda nezvinhu zvakadaro. Zvichireva kuti muri kutaura imimi kuti iye zvino izvi kutyaira kwakuita vanhu kwatosiyana nezvavaimboita. Tinotenda ndo chokwadi ichocho, nekuti pane zvakuchengetedza mugwagwa, inyaya yekuti pane zvakuchengetedza mugwagwa. Saka ndinotenda nekuiswa kwakaitwa makamera iwawo zvakutibatsira kuti nematsaonawo nekusatevedza mutemo kwanga kuchiitwa kwekwe zvasiyana nekare. Zvinezvi ndakutarisira kuti vanhu vanenge vachitevedza mutemo, zvinhu zvichiitwa nemazvo. Tinoda kuti mishini inenge yaiswa mumugwagwa yeye dai yaramba ichishanda kwenguva yakatiwo rebei, pane kuti toti zvenguva diki zvobva zvadzima, zvobva zvashaya kuti vanotevera vachitarira kuti zviri kushanda here nemazvo. Izvozvozvo ndo chimwe chichemo chatingati ichochocho ngachinge zvichitibatsira kuti paite vanhu vanotevera kana pachinge paita fault inenge yaitika pamarobotsi iwawo, iwo marobotsi acho oshanda nemazvo. Tisati mangwana makuseni toona pane polisi yakumisa asi marobotsi nemakamera zvese zvakaita sei zvakaiswa. Saka izvozvo ndo chichemo chatinacho pamusoro pemachanges atanawo pamugwagwa. Tataura nababa vati nyaya yemakamera iyi ngaisangogumira mumaguta chete. Ivo vati kumusha kwavariko mumadust road imomo vari kutodawo makamera. Vanhu vokumusha ndonzi madakadzi from masvingo. Nyaya yemotaura yakanaka. We like it kana kumamushawo kuti zvinobatsira. Like isine nzira dzimwe dzakaipa kana kwatinogara unoona kuti kuna madhonga ekutoti kaukaiswa makamera like nzira dzokumusha dzakaipa madust road. Saka tinotozvikurudzira kuti makamera ngaavoikana nokumusha kuti ndokuti kuvandudzika ende totozvifarira kuti ndoti nyika ndokuvandudzika teta pana stage number 8 instead of 1. I like it ende tozvikurudzira nyika yedu inde mberi.